Amusi kuziva kuti motengesa ere kana kuti moenda kubasa? Hongu. Makadii baba? Tiripo, makadii baba. Mwana Ndayane mdzime wangu. mama wayaikamba nemurume wenyu. Makadii mama? Ndiripo makadii enyu. Kwakadii kumba? Haiwa kumba kuli nani? Baba? Makadii. Makambo yapana pere? Akutanga kuyapana. Kutanga kuyapana? Kutanga kuyapana. Ndakakutarisai kudai ndiri kutsvaka zamu renyu ndiri kurishaya. Chokwadi ichocho. Chokwadi ichocho. Ndaoneswa ini rakangotanga kurwadza. Chokwadi ichocho. Ndobva maenda kuchipatara. Ndizo chaizo. Ndobva maenda kunochekwa. Ndizo chokwadi. Pamakatopedza kuchekwa ndobva pabuda muromo mumwe yakabuda. Yakabuda miromo chaizo. Now, as I'm looking in the realm of the spirit, ndadzina Jehovah tikubatsirei kuti mupore nezita raJesu. Yambe chenza bana. Yambe niyo. Nokuti chiri kundinetsa pane dutu remhepo rasimuka, pati dutu remhepo rasimuka kubva kunyanga somewhere there. Chokwadi ichocho baba. Ndokuti chii chokwadi kuita sei? Ndiriwo kuinyanga iko ndokumusha kwangu. Ndokumusha kwenyu? Ndokwandiromba. So what's Regina? Exactly. Ndokumusha chaiko chaiko. Now, asi ndiri kuoneswa makambosvika kunzvimbo yeMozambique. Ndakambosvika Mozambique kuThete. Exactly. Maenda kunoitei? Ini ndaiwaka ndichiwaka ndichibasa. Mama? Prophet. Munoda here kuti murume uyu apore? Ndinozvida. Rini? Handizozivi cherungu. Chaita kuti muloketwe kudai kuti mupore. Father, in the name of Jesus, kana murimi mwari maloketa ronda riri muhembe, chiministai healing yake nezita raJesu. Amen. Endai munogara nyu basi. Ndine nguva ine ichida kumhanya zvangu kuprofita zvokupengereka, but vanhu handendi navo ndo vanodetermina that. My God and my Father bless you in the name of Jesus. Chichaundoti Mwari akuitira? Ndoti Mwari asunungure zvese zvakasungika mukati meupenyu hwangu zvinhu hazvisi kundifambira zvakanaka. Zvanaka nezita raJesu. Can I teach you something? The moment I pick you, ukawana moment yaunohesitata kuti manje ndikaprofita kuti vakateerera, ndozvipika ndobva ndatonyotura. Ndozvandozogonawo izvozvo. Baba, taurai chamunoda kuti Mwari akuitirei. Ndokumbira deliverance muupenyu hwangu hwese, hapana zvinhu zviri kundifambira. Zvese zvakasunga panzvimbo. Zvese zvakasunga, madhozi ese akavharika. Izvo zvanditoende kubasa rakapera 2020. Chaiso maoko. Thank you, my Father, in the name of Jesus. Blessed be your name. In Jesus' wonderful name we have prayed. Amen. Baba, hamuna kufambira mahara kubva pano. Ndinotenda prophet. Kudzokera rini kuSouth Africa? Musi wechipiri. Ani muri kuona pandiri kuprofita apa? Chokwadi. We shall play this clip again. Madzoka maakupa testimony. Chokwadi. Zvinhu zvaakufamba. Endai munogara pasi. Sometimes I wonder kuti chii chinenge chiitika mudzoro rangu iri. Ndenge ndichironga kuvhura hombe. Ndenge chinzwa kuti pane hombe ida kuvhurwa.
Unonzani mama? Ndonzi Gogosimangu. Gogosimangu. Hongu. Chii chamunoda kuti Mwari akuitirei? Ndikuda kuporeswa pazvirwere zvese zvandinazvo. You are free now. Vana vangu vawanewo mabasa. Zvatoita. Kwewe unonzani chikomana? Henry Muchinji. Henry. Uyu Henry ndiye azongoita kuti tingokusimudzai. Ndatenda muprofita. Nokuti muzukuru wenyu ane ramangwana rakanaka. Profitai munhu waMwari, profitai. Rakanakisa. So tamugadzirira nyaya dzake nezita raJesu. All is going to be well, zvaita. Waiting. Makadi mama. Tiripeni makadiwo. Mukuzezewo kuti ndikuprofitei ndongosiya. Aiwa ndisikuzeza taura henyu munhu waMwari zvese. Une vana vangani? Ndine 1. 1. Hongu prophet. Hailey. Yeah. It's a nice name. Thank you prophet. Yes. But nyaya iri kutangira pana Hailey ndepekuti baba vake vakamuramba. Hongu prophet. Asi vakamuramba ichiri nhumbu. Hongu prophet. Nokuti ndiri kuoneswa makangogara kwenguva shomanana. Hongu prophet. Iye ndokubva atanga kuoma musoro. Hongu prophet. Asi uri kuda here kuti udzokere nemunhu uyu kana kuti wakuda mumwe? Tangai mandudza prophet kuti iye ari right here kana asiri totsvaga mumwe. Ari kupi izvozvi? Ari kuTenwood. Ndipe ruoko. Haiti. Maita basa prophet. Ndonogara ako pasi. Gara ako pasi. Ndiri kungonzwa kuti gombe uri magombe gombe. Uyai. Makadi mama? Tupiri makadiwo prophet. Mune vana vangani? Ni 6. Aiwa, ndokunonzi kufamba nebhora. Ndokunonzi kufamba nebhora. Pane mumwe anga ambotaura zvakwamurewa. Imi munobva kupi? Kwamurewa. Kwamurewa. Now listen to me mama. Ndine zvinhu zvinokwana kuita zvitatu zvandoda kutaura nemi. Amen. Munoedza kuda kuita zvokutengesa tengesa. Amen. Hamusi kuziva kuti motengesa here kana kuti moenda kubasa. Hongu. But answer yacho iri pamwana. Tibatsirei prophet. Anonzi munashe ndiye. Kasikana Kari kupi izvozvi? kari kwamurewa. Kakura sei? Kane 4.5 years. 4.5. Now, answer iri pamwana. Nekuti mimi munogara nemuprofita. Ani upi wacho? Iyeye munashe. Thank God. Ndokutenda iMwari. Anoprofita zveshu. Anoprofita? Muzviziya? Yeah. Vanomboda kumbondivhekisa vhekisa. Because pane zvimwe zvinhu zviri kuitika paupenyu hwenyu. Yes. Nekuti pane mumwe musi wamakamuka usiku. Ndokubva manzwa munashe achikushedzai. Pamakamuka ndobva maona makarara. Yes. Ndobva ataura akakotsira. Yes. Kuti musatsvagai basa, tsvagai basa. Yes. Musaite zvokutengesa.
nochinzwai ndoda kuti Mwari akuitirei zvakanaka. Amen. Tine zvinhu zvizhinji zvamunofanira kuti mugoneswe naMwari. Amen. Asi kunharaunda kwenyu kwamunogara Amen. vanhu vanokuti makaipa. Ungu. Imi munoroya. Kusazoziva asi panyama yangu ndinozoti handiroyi. Munoroya here mama? Kwete. Ndoda ndokusimudzai zvinhu zvokufambira zvakanaka. I receive. Chindiudzai kuti munoda basa ripi? Muno muZimbabwe here? Kunze here? Ku Australia chaiko. Zidani nendai. Zvenyu zvabhadhara. Chii chamunoda kuti Mwari akuitirei? Ndakatenga mota yangu yangoparara ndoda kutenga imwe. Mabva kupiko? Mozambique. Mozambique. Isi. Mozambique yachengetwa. But vanhu vekuMozambique vanotaura kunge vanhu vekuChipinge. Pane vekuChipinge here? Ndevapi vekuChipinge? You are from Chipinge again? Aiwa. Simukai tioni mama.